Fashion Java, akafanya chikwereti. Akafanya chikwereti cha Soja Love. Akampromisa Benz. Ma views amene akazosvika pachichi but Soja Love aifuna chifuna. Takaona ma screenshot ya chifuna ku Fashion Java afa. Fashion Java akafanya chikwereti cha Soja Love. Pafia. Kana ni naro ndiana ndi pikidza pano. Fashion Java akafanya chikwereti cha Soja Love. Fashion Java akafanya chikwereti cha Soja Love. Ndipo kuma quotes kana makangwara hama dza Soja Love endai kuma quotes mumusuwa munhu uyu. Akambokumbirai kuti tikumbira kuimba nziyo panotolisa chimba nziyo achitaridza Soja Love. Zvibvumidzo. Especially mababa vose malyrics ache vose muvha mazvimba muse mudze 1 muchiti chibaba chibaba iwe vanhu kuzimbabwe hamuzive mitemo hamuzive mitemo suwai Fashion Java endai kumakotsi kana da mari yekuti muende kumakotsi ndokubetsera pantolisa mukamusuwa munobuda ne tuupfu hapana chinobuda so Fashion Java anoritadi ni Fashion Java. And then there's Zimbiri, Zuguti, Ashkaba airport. As you go to Kaba airport, baby, Mbati, Skaba, that's where it. Mbati, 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 Amaza, Soja Love, Zipa Duzi, Zinuzi, Gonatin, Mbati, Passion Java, Chungus, come back.